how have you received as the Zimbabwe United Deregulated Commuter Operators the review by government yekuti vemadzikombi vasatakure vabereki distance inopfuura 60 kilometers chiri danho rekudzikisa kana kuderedza kana kutobvisa zvachose road accidents mumigwagwa tsaona dzemumigwagwa? Isusu hatina chatinoramba tinotorwa nehurumende, hatina chatinopikisa nekuti hurumende inenge yeida kuti ichengetedze upenyu hwavanhu. Danho irori tinorigamuchira asi rakaoma rine rimwe side ivo vane maonero avakaita sevakuru, asi rimwe side racho tikatarisa kuti tsaona zhinji dzanga dzichiwandira kumabhazi. Isusu hatimboti pane mota isingaroveri, but tsaona zhinji dzanga dzichiwandira kumabhazi. Saka inguva yekuti paitika decision iyoyi ma-statistics asingaenderani nezviripo. Dambudziko redu harisi kumakombi ema-associations. Highway iri kutakurwa nemahonda fit nemawish nemaprivate nemapickup. Mabhazi ari kutotakurwa vanhu vashoma. Bhazi rinopedza nguva rakamira paWevers, bhazi rinopedza nguva rakamira paRushape richitsvaga vanhu pakaduma paChegutu. Vanhu havachangoda zvese izvozvo, vava kuda ma-go fast. Munongopinda vanhu 11 mukaprobox mobva vaenda. Ndo dambudziko ratinaro. Chitarisai muone kuti vanhu vangani vari kuperera mukimotikari umu. Ndo muri kufa. Saka kensa yatinayo mutransport right now iri mumahonda fit nemota dzemishikashika.